Onde kutaka tinokukwazisai vadikani, welcome kune chimwe chirongwa muzuva ranhasi ratichingotaura nezvekunaka kwaMwari, tichingosheyawo shoko Mwari ravanenge vakati ngotsimbirirawo pamwoyo yedu musvondo iri. Saka tinokugamuchirai mose, tinongotenda kuti Mwari vanokuitira zvakanaka kubudikidza neshoko rachataura nezvaro nhasi. Chikuru chatinongoshuvira ndechekuti with all these meetings kandi chekuti zvikupfudzei zvinyanye kuti munzwe kuda kutsvaka Mwari zvakanyanya. I just hope this directs you to God. Saka I'm just going to share what I have today. Ndaitofunga hangu nezuro nenyaya yekusii, ndichoti ndaitoti remesoko ndikati why do people go kunoitira zvinhu zvavo kunyanza, kunonzi kune mweya yetsvina yakawanda and all those things. But so why do people go there kunoita zvavanoita? So nditori ipapo like mamwe wangu ndowandakutoti but iko kunyanza ikoko ndiko kwakaratidzwa rimwe simba raMwari rinoshamisa paupenyu hwevapenyu, pavanhu, kuti Mwari vakaisa ground pakati pesi vakamisa mvura kudai kuti vana veIsraeri vapinde. Saka ndakanzwa kudzambirwa zvakasimba kuti God show his power ikoko, zvekuti kunyangwe mweya yetsvina ichiita zvainoita kunzizi ikoko, but there is a name and there is a power that is greater than any other powers dzinooperator mumvura kana vanhu zvavanonoita. But tina Mwari anoita zvikuru zvinodarikidza. And ukada kuona futi kuti Mwari vanoratidza simba ravo zvakare even patime yavari mugwa, vakarara vari mugwa, and then madisciples mhepo ikatanga kuvhuvhuta, vanhu vakutanga kutya kuti tauda kutonowira, but iye is not scared of the sea because he understands kuti he is greater than the waves. Ukaona kuhasha dzinesika unonyatsonzwa kuona kuti Mwari muhombe zvechokwadi, he is bigger than anything we might think. Saka unoona kuti vanonyaradza mvura even ipapo vakarara vakatorelaxa vasingatovhunduki. And he walks on that pamusoro pemvura, mugungwa iroro rinovhundutsa zvisingaite. And he even made Peter kuti auye achizofamba zvakare. Saka yes, we might be threatened kuti hanzi kumvura kunoitwa zvakaita seka, but if we go there knowing kuti there is a power that is ahead of us and that is behind us, that is beside us, that is greater than anything zvingaitwe pasi pegungwa, hatimbozovhunduki. Sisi Doreen vanogara vachitaura vachiti, you know what, madhimoni, mweya yetsvina kana varoi chaivo havana simba senge naJesu. But isusu as people, nekuda kuti takakura tichiona kuti zvainzi uyu akaroiwa, wona upenyu hwemunhu hwakatodambuka, hwakaparara. Ndokada kuzotarisa maNigerian movies amwe atinoona zvinoitwa neuroi nemishonga zvinovhundutsa, zvinotyisa. Saka pfungwa dzako iwo, mentality yako inogona kufunga kuti mishonga iyi yakasimba kudarika Mwari. But Mwari is bigger than mishonga iyoyo, is greater than uroi iwowo, is greater than ameno mapipi ape angaitwe. So if anything, ngatingogare tine mumurangariro matiri kuti God is greater and God is bigger. I remember this other time my nephew arwara tikaenda naye kwadoctor. Taenda kwadoctor, doctor vaindobva vatanga kuti anenge ane inonzi chiko yemusoro iyeye, ameno that migraine, whatever. Yeah, but vakataura there's like another term, vakati I can't let you guys go home, ndakutokurifeya kuti muende kuhospital mwana anonoonekwa further, nekuti ndikakuti muende naye kumba, what if mazosvika kumba mwana anonoshaya. Saka I was so scared, ndakavhunduka singaite nemashoko andakanzwa iwawo. I remember I passed through Sister Doreen's place and then she prayed and then we went to the doctor.
So it was during COVID time and vanhu vasingatenderwa kupinda munonzi muhospital. So I was outside, akazopinda namai vake. So ndiri panze ipapo, I just felt in my spirit kunzoti, because ndanga ndavhunduka ndanyatsotya kuti mwana we might even die nezvanga zvataurwa nadoctor zvokuti ndanda kuona chirwere chiya chiri pamusoro. Then just God praised this in my heart kuti unozero chirwere idzi chiri pasi pezita raJesu. I want you right now declaring the name of God. I want you to declare that he's greater, he's higher, he's bigger. So ndiri panze pachipatara papa, I just started praying. Declared Mwari muri mukuru, munodarika chiwe, zvakadii zvese kari zvokuti panozonzi nenjanji nechichi unongoti munodarika njanji Mwari, even makadzigadzira, because mimi ndimi musiki wavo, So he's the creator, he's greater. Saka, ndakangoitwa zvakanaka kuti God is bigger than anything that you might think. Urwerere kana chiko situation here kana kuti chichi, but God is greater. He's bigger than all those things. All we just have to do is to magnify his name. Ngatisimudzirei titi muri pamusoro Mwari, gara chingodeclare muri pamusoro. Mwari vanonzwa kuti kana newo upenyu hwako as you declare. And this other word ranotaura kuti upenyu, life and death are in the power of the tongue. So may our tongues continue to just declare the goodness of the Lord. Nezvakangonaka. Muzita raJesu ndichasiyirawo hama dzangu kuti dzisheye Mwari zvavakavatsikirirawo zvavari kuitiwa zvakanaka mumisvondo rino. Amen. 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 Chipo. Okay. So inini svondo noda kushare pana mapsalms, mapisarema 91. Saka zviri kutoenderana nezvaishaurwa naChenai of the greatness of God, kuti hakuna simba rinopfuura raMwari, hakuna munhu anonzi ari pamusoro paMwari kana kuti angakompeye kwaari. Pane imwe statement anogara achinzwa inotaura kuti hanzi he is unparalleled, he is unrivaled, he is incomparable. Because if you think of it, ndiye akasika zvinhu zvacho, saka ungamukompeya nani? Zvakafanira kuti mupe hari womukompeya nehari dzake, anokwanisa kungodzibvunza kahari dzacho. Saka you can't compare God with anything. Saka it's so powerful shoko rataurwa naChenai about the greatness of God. We can't compare him with anything. The reason why we fear, we compare, is just because we don't know and we haven't understood ukuru hwacho. Saka Psalm 91 inotaura kuti hanzizvo, he who dwells in the secret place of the Most High shall remain stable. This is amplified. Shall remain stable and fixed under the shadow of the Almighty. Imagine stable and fixed, because you know who you waunovimba naye kuti ndiani. Shona inotaura kuti hanzi uyo agere panzvimbo yakavanda yokumusoro-soro acharambira pamumvuri wamasimba ose. Because anoziva kuti hapana chinondiwana ndiri panapa as long as ndiri pamumvuri wamasimba ose. And Hebrews 4 verse 10 yobva yataura kuti izvo, for he who has entered his rest, meaning rest yaMwari, has himself also ceased from his works as God did from his. Meaning kuti kana watoresa hauchaisa effort yako kuzviprotecta iwewe, uchiprotecta vana vako, uchiprotecta musha wako, mota yangu yakaprotecta, uchikwira nekudzika, uchingofamba in fear because hauna kunzwisisa ukuru hwaMwari, hauna kunzwisisa simba rekubuda Jesu. Saka hanzi iye akapinda mukuzorora kwake, pfungwa dzako dzakazorora mune mukuru uyo anga acharwa naChenai, kuzorora mune ukuru hwake, kuzorora mune kugona kwake, kuzorora mune simba rake. And dwell in English noreva kuti hanzi inhabit, to settle down, to remain, which means hauchabuda, watouya. Zvakafanira munhu
asvika like kumusha kwake, pamwe anga asingazivi kumusha kwake, asingazivi hama dzake, achingombeya mustreet, and then azosvika kumusha kwake kune vekwake, kune hama dzake, baba namai vake nehama dzake pamwe chete vari. Zvakangofanana nekokuziva Mwari, kuti wamuziva Mwari, wauya watosvika, inzwa kugutsikana Yes. muna iwe Mwari, inzwa kukwana. Ndosaka shoko raMwari rakakosha zvakanyanya. Hauzivi ukuru hwaMwari kana kukosha kwavo kana usingaverenge shoko iroro. Zvakafanana neexample yandingada kupa, yandiri kufunga kuti mukomana nemusikana pavanopfimbana paya paya, handiti pamwe toti vadanana vabvumirana, and then from there pamwe mukomana yatanga kupota zvekudhara, ndezvekudhara of course, pamwe angopota achimunyorera tsamba musikana uyu, kana tomboti message orit, but anongoignora message haaverengi, anenge achingoisa pasaidi, maybe for gore rese haatomboverenga message kana kuverenga tsamba whatever. Saka how is she gonna know kuti munhu uyu, my expressions, how he feels, how he thinks nezvake musikana, because haaverengi tsamba yacho, haaverengi mameseji yacho. Pamwe havatorina kana time to fellowship kana to meet together, tuchati kungotaura kuti mumuzivani. Saka ndozvakafanana nezvemuna Mwari izvozvo. You can never know him outside of his word. Yes. Saka vadikani ngatinzwe kuzorora muna Mwari. Pane vhesi ropedzisira rinoda kuverenga riri kuna Isaiah 26 verse 3 rinotizve sorry excuse me, rinoti you will guard him and keep him you will guard him and keep him in perfect peace and constant peace, whose mind, Saka Amplified Nobility, both his inclinations and his character is stayed on you, because he commits himself to you, leans on you, and hopes confidently in you. Saka you see kuti vhesi rinonojoinana naPsalms 91, kuti maPsalms edu anzi fixed paari, stable paari. Saka irori kuti hanzi we stayed, inclined paari, kuti hapana kwandichaenda, hapana kwandiri kumboenda. Tichikura tainzwa mastories hope ekuti mukadzi tomboti murume akaroora mukadzi, and then pamwe murume akutanga zvekupinda-pinda, achada mukadzi iyeyo, tanga kumuabuse achimurova. So we used to hear mastories akawanda ekuti mukadzi ange handibve pano ndakatouya pano ndiri mukadzi wako, ndiwakandiroora bla bla bla, because aitoziva marights ake kuti wakandiroora pamberi pevanhu, ukati yes pamberi pevanhu, saka I'm not gonna go anywhere. Saka nemuna Mwari vadikani, ngatirambire imomo, ndemene takatosvika, takatouya kuna baba vedu. Saka ndozvandinazvo maererano. Amen. Kwangowedzewo zvishoma shoma bhikozi zvizhinji zvatawo tichangoverenga shoko raMwari kuna zviremwe chapter 3 verse 5 inoti vimba naJehovha nemwoyo wako wose, urege kuzanima panjere dzako. Saka ndizvo zvatingotaurwa nevatanga kuti izvoni Mwari vedu vakuru, vahombe, havaperi, havatomboperi kana. Saka tikagara tichingovimba navo, tichitovaisa panzvimbo yavo. Saka ukaona munhu waakuti zvinhu zvaakukuremera uchazvizivi zvokuita, wakutonotsvaga zvimwe zvinhu, watotadza manje, watovaona kunge vadiki, watovaisa mukapu. Saka vanoda kungopiwa nzvimbo yavo saMwari, zvikarema, zvikarwadza, zvikagomeresa, zvikanakidza, ngavangopiwa nzvimbo yavo, nokuti ndibaba vahombe, hapana pavanokwana. Tikaverenga shoko raMwari zvakanaka, vanototi izvoni mungandivakira imba ndigokwana here? Iwo makumbo angu anzi panapa ndo panotsika, kudenga ndokwavanogara. Saka hapana paunovakwanisa. Saka nokudawo kuti isu hatinatoziva ukuru hwaMwari, tinovaisa mukapu, kuti vaisa mukapu, kana tovaisa mupureti, kana tovaisa mukabhegi kadiki diki, asinga havakwani imomo. Saka vanoda kupiwa nzvimbo yavo, woita ukuru hwavo, zvoendeka. Saka tikadaro tinenge tagona.
saka zvataurwa naChenai, zvataurwa naDoreen, zvakanaka izvozvo. Mwari vedu vakuru vadikani, vahombe, Yes. vari pamusoro pezvirwere, vari pamusoro pezvinhu zvese. Ivo ndo vari pamusoro pezvinhu. Ndozvakanga ndichiwedzerwa mutima sezvataurwa kudhara. Amen. Tinotenda nezuva ranhasi mazvinzwira vadikani. Saka kana paine anga ari kugunun'una nezveukuru hwaMwari, uchikombeya Mwari nen'anga, uchikombeya Mwari nezvakati zvakati, ende uchirarama upenyu hwokutya kuti manje ndikazoroiwa, hakuna munhu anotora upenyu hwemunhu Mwari vasina kuti yes. Plus dai zvazvakadaro, dai pasina kana vanhu panyika, moziva mhuka dzese dzakapera, hanzi aripomwe vaitaura kuti hanzi dai Jesu vasiri panyika, vasiri in control, because shoko raMwari rinotaura kuti hanzi vakapiwa simba kudenga nepanyika. Saka pane imwe statement yandakambonzwa yandiita zvakanaka kuti hanzi dai Jesu vangu vasina kupiwa simba kudenga nepanyika, dai miti yese yakaoma, mashizha ese ari brown, pasina miti yegreen, shiri dzese dzakafa, vanhu vaina shoma shoma, anenge achingoti akakanganisira whoever that is in charge, gwagwa matofa. Saka Mwari vakuru kuru, ngatisei Mwari pamusoro soro. Whatever you are looking at, whatever you are facing today, kana news dzawanzwa dzinoita sekuti zigomo zihombe hombe, remember Mwari ndiyani. Saka I hope kuti maitwa zvakanaka vadikani, muve nesvondo rakanaka. Tinotarisira kukuonai futi next week. Saka murambe muchilaika, muchishare. Anyone wanofunga kuti angangoitwa zvakanaka nemessage, it would be nice kungoshewa nevamwe. So ndichangoita munamato wokuvhara. Baba, tinokutendai manheru ano nenguva ino yamatitendera. Tinokutendai neshoko renyu kuti pane vari kuzorapwa naro, pane vari kuitwa zvakanaka naro, pane vachazarurwa meso naro, pane vacharapwa mwoyo naro. Tinokutendai nekuti shoko renyu haringouya pasina. Shoko renyu rine simba, shoko renyu ibenyu. Mazviita imi neshoko renyu manheru ano. Maita imi nevese vachazvinzwa, vese vachaona, vachateerera, nemuzita raMambo Jesu. Amen. Amen. Alright, vadikani, murare zvakanaka.